Panguva ino majara jaros anozikamwa kuti aiwa is a Geza lieutenant and a supporter aiwa VP Costa Chiwenga and mukomana anozikanwa kunzi ari anti 2030. Panguva ino obuda achitaura mashoko panguva ino anongozikanwa namajara jaros anenge achiziva some inside information. Anobuda panguva ino achitaura pamusoro penhau yemareshuffles nekuswapa aiwa mumaministries umo zvoda kutaura mutungamiri wenyika. Sadapenda mashoko anobuda panguva ino achikriticizewa ramajara jaros. Notobva subscribe like otomba bell icon. Timira paendo pakanoda chinyora chiti number 1. Mnangagwa, who has not meaningfully reshuffled his cabinet since taking over power via a coup, is expected to swap Monica Mavunga from the Ministry of Veterans of the Liberation Struggle Affairs to Monica Mchanka's Women Affairs, Community, Small and Medium Enterprises. Ndo the first post inoiswa namajara jaros achiti aiwa pane maswapping aroda kuitiwa aiwa in the cabinet nemutungamiri wenyika. Mashoko ari kubuda panapa according to majara jaros. Anoenda to another post kuti number 2. Christopher Mnangagwa, former Minister of Veterans of the Liberation Struggle, who has now become a kingmaker in ZANU-PF, is pushing for his wife, Monica, to be appointed as the Minister of Veterans of Liberation Struggle Affairs. That's something he says will boost EDC 2030 bid. Ndo mashoko ari kubuda panapa achiexposewa namajara jaros. Wakuona anozikanwa kuti aiwa kana vataura anenge achikupa vanhu mahinzi achiti aiwa watch the space, tazoya muchititenda zvedu. Mashoko anoonekwa kunzi kunyange achikriticize zvake this movie 2030 ari kuachiexposa achiti aiwa the wife Monica aiwa is expected kunzi aende the ministry veterans of the liberation struggle. Tudziye mafungiro enyu motudi pamusoro pechitiko ichi. Mashoko anouya panguva ina chipenengurwa namajara jaros. Pene kumbe section medu mondidza mafungiro enyu. Aiwa musaona subscribe or like, on the bell icon.